gafa zvekare osiki hello guys, mufarira shona rakanyanya kuzara so rakawandisa moto yayo wandakambotaura kuti moto hausati wabvira but uchada kuzobvira wakuda kubvira manje moto yayo wakuda kubvira. Isai ndapinda munyaya yonga ndoda kutenda vese vakasubscribe to this channel uyezve nevasati vasubscribe ndichikutendai nekusubscribe kwamuchaita chingoti Mwari ngavakuwedzerei nyasha nengoni zvese zvamunoshuvira mukati meupenyu wenyu zadziswai ngazvizadzikiswe namusiki. Saka ndiri kuda kuti vese vasati vasubscribe mugosubscribe then moclicka notification bell kuitira pega pega panongo uploada latest video hamudarikirwi. Chakaitika ndechekuti pane video yandakamboita kumashure kunchiti mukomaneshi vakaposta yavo yavakaposta vachiti wingi vachiti taurai munhu wamunoda kuti auye kuneshi tv live azopefoma. Vanhu vakati wingi gafa saka chazoitika ndechekuti ndazotobvunza ndatoti harikai ndichibvunza wava ndikati komaneshi ko vakati promisa wani kuti taurai wamunoda vanhu vakataura wani saka zvakamira sei zvikanzi aiwa chiri kutsva musi wa1 October chigafa chinei chiripo chechiperforma musi wa1 October. Saka guys moto uya wakuchibvira wakuchibvira moto wehuni kwete moto wemapepa wehuni unyatsokubvira so ende wehuni unoda nguva kai kuti unyatsokubvira so hausi wemapepa wayo kuti ungakodai mechisa kudai kutingandikana wehuni unotora nguva yawo saka guys ndiri gadzirirai mafanzi ose agafa gadzirirai gafa riri kuperforma live kuNesh TV musi wa1 October. Saka vese garai magadzirira data motoseta notification bell kutota musi wa1 October chechakachaya kuNesh wingi vanenge vachiita kubvira mongoziva kuti gafa kana pamalive harinyengereri haritambi nebasa ipapa rinobva ranyatsokupedzera zvekuti mega munonyatsoona kuti hei pakaipapa. Samakomedzi evanhu vanova vachitaura mumakomedzi ndo hamuri kuona pamascreenshot apo nyatsai kuverenga mega ndikada kuverenga ndogona kupedzera nguva iyi because handisi good pakuverenga. Ndo chandangoya nacho guys ndichiti gadzirirai gafa 1 October chinenge chakachaya gafa mukoziva panosvika magafa hapamiri mushe paroda kupedzewa masport. Ndo chandangoya nacho guys ndichiti kune vese vasati vasubscribe to this channel hapana chokumira, please subscribe, click your notification bell kuitira kuti panongoya nekalatest ikaka kandatoyana kari kutobvira so kari kutobvira kuti mugare magadzirira kuti gafa kana vapinda panzvimbo zvinhu zvese zviri correct usazoita kuudzwa kuti gafa akazondoperforma akazodai akuti muzvionere nega guys, muzvionere live gafa richiita tunhu twavo. Thank you guys, blessed like a Hellcat.